Vari pakati pedu, vabiti, vatipe mashoko enyaradzo. Chisa mama chisa. Chisa. Chisa dzamara chisa. Chisa. Chisa chamisa chisa. Chisa. Pamusoroi. Muri yekwadzamara. Pamusoroi vafundisi. Pamusoroi president vedu. Advocate Nelson Chamisa. Pamusoroi nhengo dzese dzestanding committee. Secretary general vedu. Baba Charlton Wende. Pamusoroi hama neshamwari dzatiunganira nekurwadziwa kwataita rufu rwaPatson Dzamara. Ndanga ndakagara zvangu ndichifunga kuti can we pray and spare a thought for the Dzamara family. Musi wa 9 March 2015 itai Dzamara wakashayika nanhasi hatizive kuti ari kupi. Mwaka uno, August 25 of 2020, tarasikirwa na Patson Dzamara. Patson Dzamara touched a generation. Patson Dzamara was part of a generation that believed in change. Taiti mu 2018 election, the consensus generation or generation consensus. Muza kataiita. So tarasikirwa ne a special comrade, a special cadre among us. In this new York, comrade president, patakanyora a smart blueprint yedu mugorera 2018, May, June. It was a lot of work, but pane vamwe vana vataisenza navo tisingarare usiku tichizisecha tichinyora tichizisecha tichinyora. Patson Dzamara anga ari mumwe wevana vachi vavo na Ustalo Siziba ari panapa. The fight for his brother, the fight yekuti itai ari kupi. We saw Patson asinga bvemo Africa Unity Square akabata zvimapranga zvake zvimapana zvake. Takamuona kuma Independence Stadium akabata chiplakard chake, I want my brother, I want my brother, I want my brother. Murume arara nhasi mwana asinga zive kuti mukoma wake ari kupi. Izvi rekuti Dzamara zvinoreva kurwadziwa. Struggle, but it's also a verb rinoreva kuti Dzamara tasvika until we meet again. So it's a noun and a verb. Dzamara nda dzamara ndarwadziwa ndaneta, but it also means kuti tasvika kuti dzamara tasvika. So kuna Patson munomuna ndoda kuti watirwadza vazhinji takazoona mumapepa nepasocial media zvichinzi mwana ane kenza tikati chirwere normali chatinoassociata nemunhu mukuru. Vanoziva ndo chirwere chakatora mukuru wedu baba Morgan Tsvangirai. So we associated nechirwere ichi nemunhu akura. So kunzwa kuti mwana mudiki achine mukaka pahumuno saPatson aita colon cancer, we were shocked, but we thought kuti zvaari mwana mudiki bodzi yake icha sustainer. Icha chirwere choenda muremission. We've seen vamwe vachienda muremission. We were then shocked. Ndakataka kuverenga zvichinzi madoctors ati takumunomita operation manherana. The following ndamuka makuseni tichitoenda paTwitter, Dzamara waenda. The previous day tataswera kwatatirirana president sita meeting tichitoti Dzamara ari kuita zvichinzi anogona kuita mushe mari iri kureizwa nevanhu yasvika pakati. So we were shocked. Tichiverenga social media chinzi mwana aenda. But that's the nature of our struggle. The nature of this struggle is that we take body blows every second. Maronda, mavanga, maronda. Mwedzi unoita tiri kwagutu tichiviga gogo emaichamisa. Tichizoviga pamunini, tichizoviga pamunini. Nhasvika tisasvika pano pana Patson Dzamara. So pane pamwe pekuti unozvifunzwa kuti Mwari, why? But we are not qualified to question God. Because inzira yedu. So tunoziva yeuka mazwi emuprofita Paul kuvaKorinte anoti handikupe mutoro wausingagoni kutakura pamafudzi ako. So mutoro waPatson utakutakura, but kuti Patson afire zviripo, we must finish what he started. And what he started was the struggle.
What he started, Desokuti advocate Nelson Chamisa, Rangavari, the president of the Republic of Zimbabwe. Samba Zakanaka, Patson Kanara, Tijasangana. Rest in peace, my brother.